matitiravo tasingambozvikwanisiwo ndi Mwari ative mugara neMwariwo shuwa Mwari matigoneravo tasingazvikwanisiwo zvadaichiita vezvezvi taichitamburavo tisinganawo zvadaichimboitawo tachingototiwo pamwe togona kutambura tangotambura tirimo. Chitaura wewe. Ndofara zvikuru nekuti nezvamaitiitirawo tatisinawo dzimba dzezvitina ndofara zvikuru. Amen. Nekuti vopa pakatoipawo nezharavo tasinacho kana chekubatawo zveshuwa-shuwawo saka totibatsirawo ipapo shuwa-shuwa totendawo nezvetiri kuchigwavo zveshuwavo. Chichigireba omwako yapadhuze. One love. Chicha unofarira pabhebhi rako. Kuchena inogezavo ngogaravo munhu ari simatiwo ndozvezvitendekwawo ndozvechidiwawo ipapa pamushawo ndochisukwawo pachigarawo pasimatiwo pamushawo munhu anga uchitsvaigwavo ndozvoti chingofarirawo toti zvirambe chingoita sezvozvo pamushawo pachinjawo pachingotsvaigwawo nokubata-batawo zvinhu kuti zvichenewo nenhumbi vachiwachavo kuti pamushawo vana vasagara nesvina isi tisagarawo nezvina vabereki vasagarawo nezvina vachicheregwawo mvura yekunoti vagezewo vachichinjawo nhumbiwo vachigara vakachena. Koiwe chitaura chicha unoda konobvisire ruoko pane mumwe wako. Iwe mukundirewo itari kadhuka eshe hauchioni chitaura unoda Ndofara zvikuru nezvamaitiitirawo ratakachena nepamunhanga pachitsaigwawo zvakanaka nezvikorogawo nemumba. uri kukorobha papi muvuka mukukorobha papi Kusvaira. ukutsvaira nhasi watsvaira here hausadzi chotsera rini muromo wakanona nongo wachindeko nhasi saka usati wabikira vana wakazochinja kabhurauzi handiti gudhu tofanira kugadzira chibhathroom pano kavana chematanda tovhara nemapepa tigogezawo handiti chini anotora mwana akuchemawo sisi gaizi tadzoka zvakare pano pamuswa pana sekuru Gugwe tinoda kutenda chimbotanga kuuchira chimbotenda saka tida kutenda mashemari enzi vamwe vari kutipindira kuti tikachiwana hufu pano hufutanaho mota imomu tambotangawo ne10 kg yedu ikapera todzokerazve ikapera todzokerazve chikupi chedu chemafuta tava nacho matomatoes mavheji muriwo wedu nyama yedu tohwa kufara saka zvadero paya kuda kuti hatichafiwo nezhara tobvapo toenda pazvisuti iri plastiki richange richiinda paimba yedu iyi ndofunga kuti hazvinana mwando uya rakakurira plastiki racho zvayo bataukomana saka idzi tadziwa nedu kwaLTS handizivi kuti motoona itsva but handisi tapuwa dzine ngura handizivi kuti sei ndozvadzedziri ndozvadzedziri saka tinadzo simbi dzedu chibatawo muroora chibatawo muzita rako inonzi chii? Uchazivi
Batadzimwe. Inonzi brick force. Brick force. Brick force. Mbuya wemba. Inonzi Brick force. Brick force yePamba nesemende. Sikazochine 3/24. Inonzi mayibazuro ya. Inonzi yamgarapha. Sakrugara baba beni. Sakrugara baba bezameni. Jafara. Ndafara skuru. Nezvinhu zvandatigwa izvi. Hakuna zvinomufara zvindarika ipapa. Ndatenda zvikuru chaizvo. Kuti shuwa mandifungavo. Ndandisina chimwe chinhu chandinacho kana. Ndangova munhu wongogarawo musina chinhu, musina kana nemba simba ndakandidza ndinotenda. Uyachiya padivi. Garai padivi baba. Taurai dziwe. Ndotendavo. Tarisai uko. Tigere mudzimba dzamapango. Zvino mukauya nerudo, mukautiitiravo zvinhu zvakanaka. Saka tofanira kutenda kuti tobvavo zvakaipa mudzimba dzamapango. Saka totenda zvikurusa. Amen. Amen. Tofanira kutenda. Vatiitiravo tasingambozvikwanisiwo ndi Mwari ative mugara neMwariwo shuwa Mwari matigoneravo tasingazvikwanisiwo zvadaichiita vezvezvi daichitamburawo tisinganawo zvadaichimboitawo tachingonotiwo pamwe togona kutambura tangotambura tirimo. Chitaura wewe. Ndofara zvikuru nekuti nezvamaitiitirawo tatisinawo dzimba dzezvitina. Ndofara zvikuru. Amen. One love. Kuchena inogezavo ngogaravo munhu ari simatiwo ndozvezvitendekwawo ndozvechidiwawo ipapa pamushawo ndochisukwawo pachigarawo pasimatiwo pamushawo munhu anga uchitsvaigwawo ndozvoti chingofarirawo toti zvirambe zvichingoita sezvozvo pamushawo pachinjawo pachingotsvaigwawo nokubata-batawo zvinhu kuti zvichenewo nenhumbi vachiwa chavo kuti pamushawo vana vasagara nesvina isu tisagarawo nezvina vabereki vasagarawo nezvina vachicheregwawo mvura yekunoti vagezewo vachichinjawo nhumbiwo vachigara vakachena.
Ko iwe chitaura chichaunoda konobvisireriwa ko pane mumwe wako. Iwe mukundirawo itari kajuka eshe hauchioni chitaura unoda ndofara zvikuru nezvamatitirawo ratakachena nepamhanga pachisaigwawo zvakanaka zvikorobhawo nemumba. uri kukorobha papi muvuka mukorobha papi kusaira ukutsvaira nhasi watsvaira here hausadzi chotsvaira rini muromo wakanona nongo wachindaiko nhasi saka usati wabikira vana wakazochinja kabhurauzi iri handiti gudhu tofanira kugadzira chibhathroom pano kavana chematanda tovhara nemapepa tigogezawo handiti rechini anotora mwana akuchemawo icho cheka unozodeka saka guys I think ndizvozvo